Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Zita rangu ndinoitwawo name hidden. So mukoma, ininiwo nemhuri yangu tiri kurarama tiri kunoku kuIreland, but ndine cousin yangu uyu akaroorwa neSouth African pastor. So ndine confession iyo yandikuda kukuudzai izvo zvakaitika apo pandakaenda kuSouth Africa. So mukoma nashi ndakati ndabva kuno kuIreland when I had gone on a holiday kuSouth Africa ikoko. Then I started staying with my cousin sister and her husband. Takati tigere tose kudaro. That was when I started noticing some weird movements that were happening all over her home. Saka ndakabva ndati let me just keep quiet, and I saw kuti cousin sister yangu uyu munhu wekuti she has changed so much, like ava munhu wekuti anotyisa, anorema. She is no longer that fun to be around. Kunyange ukaita majokes naye, instead yekuti munhu ange achiseka, anongoramba ari zi like most of the times. So whilst we were there mukoma, there was this other big Sunday that they were preparing for all over Johannesburg. Vainge vaine maposters. I even went ndichitika ndikunobatsira kaliru sister kangu. So we were going there tichinoposta mapictures and what not. Zvino takati tapedza kuposta mapictures aya, that was when I saw this other guy. So this guy akauya and he had a private meeting nemurume we cousin sister. So the meeting, I could feel that the meeting, it was very tense because they were in another room whilst I was busy watching Rangu TV in the living room. Vakataura. So most of the things that they were saying I could not understand since they were using Zulu. Later on ndo pandakabva ndachizotaura manje nelittle sister yangu, ndikabva ndati emikomunhu uyo wamanga muchitaura naye muchiita sekunge pane zvimwe zvinhu zvamanga musiri kuwirirana, because munhu wacho aitomboita achitombokwidza voice pano nepapo. So I was scared for my little sister, ndichiti maybe murume wacho he owes a lot of people. Saka I really wanted to know kuti what the hell is going on. Saka my little sister ndo paakabva azonditi you know what sisi, zvimwe zvinhu zvinotinetsei and I don't even know where to start off with. Then ndikabva ndati you need to tell me, because kana kuri kunzi you are owing someone, you need to know kuti once you start owing someone, the next thing that you need to do is to pay up your bills. And if it means kuti I have to help you out, then I will try by all means kuti ndinge ndichizokubatsira. So mukomanashi iye akabva azotoseka paya akabva ati sisi, do you know kuti how much money we have been making nechurch iyoyi? Hamuzivi kuti we are running a profitable business that does not even have a loss. Ndakabva ndati naiwe iwe zvinhu zvauri kutaura izvi zvingataurwa nemudzimai wamufundisi kuti you are now running a profitable business without a loss at all. Ndokubva aseka paya. He then started telling me kuti iye nemurume wake, they were actually planning to make their church even more bigger than it was already, but it was all about the money. That is how she started with her confession. Adaro akabva azonditi sisi, pane imwe nyaya iyo yandiri kuda kukuudzai. Ndikabva ndati you can tell me, but she did not know where to start. Ndakaramba ndichingomunyengerera ndava kutoona kuti apa panenge pane nyaya chete. Today I'm going to get to the bottom of it. Akabva azondudza kuti sisi, pane pamwe apo patakamboenda kurufu mushure mekunge umwe wopastor ashayika kuNigeria ikoko. Hanzi vakati variko kuNigeria kuya, hanzi ndo pavakabva vazopiwa mabangles. Iye ainge asingazivi kuti mabangles awa avainge vapiwa ainge atori mabangles awo ainge achazotoshandisiwa nemurume wake. So pose apo murume wacho paanenge achifanira kuti ange achizoita mamiracles acho, then vanofanira kuti vange vachipfeka vose mabangles akafanana kudaro. So she told me, and she even revealed the bangle. Takaenda kubedroom paya, then akabva azonovhura, and I saw two of those bangles. They are very beautiful gold coated ones. Akabva anditi saka awa anofambidzana, and ivo bamunini venyu like vanofanira kuti vange vachiti kana vakabva mukusika bonde neni pane umwe musikana uyo wavari kudanana naye pari zvino. Saka vanongoti vachingobva pandiri wabva vatoenda kune musikana uya wabva vatonorara naye, iye zvake haazvizivi kuti tiri kutomushandisa pama
rituals ake. Saka vanoti paya pavanenge vatora zvavanenge vatora mandiri like bodily fluids and what without even freshening up, he then rushes and then he sleeps with the mistress. So mukoma ndo nyaya yandakaudzwa iyoyo nemunin'ina wangu. Akabva ati, as for that guy, we are not even owing him like a single dime, but nyaya iripo ndeyekuti, you see this upcoming big Sunday, we want it to be very big, and the problem with these bangles ndezvekuti hanzi mabangles acho haakwanise kuti ivo bamunini ava vange vachizoperforma miracles like the way that he wants them to be big, so they end up faking it. That is the exact word that my little sister used, and so we end up faking it tichitira kuti vanhu vazongoramba vachingouya chete kuchechi. Well, mukomana Sunday iya yakati yasvika, I was waiting with anticipation. Zveshuwa ndakatoti ndichitotarisa paya tichitobuda pamba ndikabva ndaona kuti bamunini vainge vakapfekawo bengo ravo, the same bengo neiro rainge rakapfekwa nemunin'ina wangu. They had the same bangles like what she had told me kuti vanongomapfeka like pamabig Sundays, kana vachida kuti vange vachizoita mamwe mavideos avo avanozoisa pamasocial media pages avo. Zvadaro mukomanashi murume uya akazoti zvino after the pastor had preached, that was when this man stood up. Murume uyu ndainge ndagara ndatomuona, ainge akatopfeka hembe dzavo dziya dzavanopfeka like vanhu ava vanoita zvekun'anga, and aitova nemamwe mazibhasiketi maziplastic ainge akazara nemishonga, and they made him to sit in such a position that everyone in church could see him. Saka vanhu, they were just avoiding him nekuda kwezvinhu zvose izvo zvaainge achiita, achirakidza kuti aizama kurwidzana mumweya achishandisa tsvimbo yake achida kuti bamunini ava pavainge vachiparidza vange vachishaya simba. But I knew zvangu kuti this was part of the plan. Vanhu imiwe vava kutotanga kutonamata paya pavakanzi namatai pastor vasazoshaya simba, vanhu vagoti votanga kunamata vachinamata. Ndakamboda kutobatwa nesetswa ndokubva ndaramba ndakati zii, ndikati sezvo munin'ina wangu akanditi ndo business ravo iri ravanoita, let me just keep quiet. Ndokubva ndanyarara zvangu paya mukoma. So ng'anga iya yakabva yazotanga kudzedzereka ichienda kumberi, but ainge achitaura nechizulu achiti handisisina kana simba. I stood there mukoma watching in silence, knowing kuti it was all a lie. The pastor's only goal was to gain more followers and to convince people kuti indeed he was a true man of God. So akazonamatirwa murume uya mushure mekunge murume uya anamatirwa akabva aita sekunge munhu ari kumanifesta, achiita sekunge mweya waambuya vake ndiwo wainge wakamugara, uyo waainge achishandisa pakung'anga, kuzonosvika mweya uya uchizoita sekunge wakazotiza uchiti handisisina power, then mweya uya ndokubva wachizotiza. So mukoma ndo zvakaitika izvozvo apo pandainge ndichiri kuSouth Africa. Then later on in the evening murume uya akabva azouya akabva azocollecta. Saka munin'ina wangu iye haana kukwanisa kuda kuzondiudza kuti mari iyo yavakamupa murume uyu yainge imbori mari. Akangoti izvo zvinotinetsei, bvunzai bamunini venyu. Saka ndakabva ndaona kuti ndinge ndichibvunza zvinhu zvakadaro ndinenge ndava kuita sekunge munhu uya wekuti anoda kunyanya kuzivisisa too much. So I just kept my peace and I kept quiet. Ndikaramba zvangu ndiri ini zvangu mwana wevhu. I then returned back to Ireland. So after I left South Africa, I am unable to reconcile with my heart. Ndinoti kana ndikapfugama hama dzangu pose pandinenge ndichida kuzama kunamata, ndobva ndatanga kuzvibvunza kuti but this burden, mutoro uyu kwavakanditakudza, what am I supposed to do? Should I just inform some of the church congregants avo vanobva kuZim that I know kuti izvi ndo zvinhu zvandakawitnessa, but still I am scared manje kuti if I tell people this will mean kuti I will be causing so much damage to my little sister's church and to her husband, nekuti this is what has been putting food on her table. Saka ndinokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindipawo an honest opinion. What am I supposed to do as a big sister to her own little sister?
ivedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna big sister. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo big sister ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedwe. Strange things indeed they do happen in this world. Yo ng'anga kupretenda as if yatendeuka apa ingori fake. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndoda kukureururawo izvo zvakaitwa nababa vangu. So mukoma, mushure mekunge vamwe bankuru vashaika, hapana kana kuzombotora nguva, then pane vamwe zvekare mukoma wababa vakabva vazoshaika, but at that time ndakazokwanisa kuzoziva kuti ivo baba naamai ndivo vainge vakonzeresa. Chinongondirwadza, chinondishungurudza pavabereki vangu ndechekuti hongu tinomira navo like mumafamily meetings imomo mumawhatsapp groups, tinoti kana tikatanga kutaura nezvadzo nyaya idzi kuti varume tikufanira kuti tinge tichifamba ende vamwe vanenge vachiita sekunge vanoda kunongedzera baba vangu, then iniwo ndinofanira kuti ndinge ndichizomirawo nemaparents angu even though nesuwo tiri pakati pekutambudzika. It's not like I am benefiting anything. So far ndagara nevakadzi avo vanokwana kuita vatatu, vose vakapera kuenda pasina kana ainge ambokwanisa kundizvarirawo mwana. So mukufamba ndotoudzwa kutoti hanzi amai vangu ivo ndivo vanopota vachiuya kuzondigarira. Kana ndichiti amai vanouya kuzondigarira, in short I'm trying to say kuti amai vangu ivo vanovaka bonde neni. Saka sezvo vachivaka bonde neni, hanzi vanogara vatopedza mbeu yangu. Ende kazhinji ndinoti kana ndikatanga kugara nemukadzi uyo wandinenge ndichigara naye, then iye anototanga kutokomplaina kuti nhaiwe kuhurume hwako hwakamboita sei, because ndechitongoita hurume hwauya hwekuti kunenge hwakaita mvura, kuita mvura pure water. But kana ndichigara ndiri ndega, so paya pandinoti let me see, kana ndikazongotambawo ndega paya, kana ndikatamba kuzonosvika ndichizonoburitsa hurume, ndotoona kutoti hurume hwacho hwandinenge ndaburitsa hunenge kutori hurume hunenge huri very strong. Saka amai vanenge vachingondipedza power apo pavanongoona kuti ndinenge ndiine munhu wandinenge ndichigarisana naye. Zvinotonzi ivo amai vangu hanzi vatori nekamwe kaglazi kavo ako kavanogara vakateya pandiri. Saka kaglazi aka kanotovaudza kutoti iko zvinozvo atova nemunhu waari kufambidzana naye. Saka it's either vanokwanisa kubva vazotumidzira zvinhu zvavo kune musikana uya wandinenge ndichidana naye, vachiitira kuti munhu iye ange achizondiramwa, kana kuti inini kunyange ndikadanana nemusikana anenge akanaka sei, ndinobva ndangonzwa ndichingobhoyekana naye munhu uya even though uchinatsokuona kuti munhu uyu akatozvinakira zvake. So mukoma, zvakaitika kuti ndinge ndichizosvika pakuziva kuti baba naamai vangu ivo vane kubatwa hwavo hwavainahwo mushure mekunge ivo bankuru ava vashaika. Bankuru vakabva vazoya kumba kwedu because vainge vachigara kuHarare nemotikari yavo. So it was by mistake mukoma, mushure mekunge bankuru vazobva pamba ndo pandakabva ndangobuda. Ameno ndakangodzwa kungoti buda panze. Ndakati ndabuda panze ndo pandakabva ndazoona amai vachinokora ivhu. Vakatonokora ivhu apo painge pakamira motikari iya. Mukoma, hapana kana kuzombopera mazuva ndokubva tazonzwa kuti ivo bankuru vainge vakaita an accident. Amai vangu vakasvika pakureurura, vakakonfesa kwandiri, vakandiudza mafiro avo ainge akaita ivo bankuru. Hanzi bankuru ava vakati vachidhiraivha, then vakabva vazoona dhongi. Dhongi iri hanzi rainge risiri dhongi rechokwadi, but chainge chitori hanzi dhongi iri rainge risiri dhongi rechokwadi, but zvainge zvitori zvinhu zvavo izvo zvakashanduka zvikabva zvazoita dhongi. So mukoma, it pains me a lot kuti vabereki vangu ndo zvavari, ende kana pamba mukoma hapatomborina kana development iripo, because unoti kana ukati ndikuda kuti tinge tichizamawo kuita madevelopments pamba, then ivo vabereki vanobva varamba, vanongoda zvidzimba zvavo izvozvo zvematanda, zvekuti ndakambotorana noumwe musikana uyo wandainge ndichifambidzana naye muno mujoni, ndokubva ndazoti ndoda kuenda kunokuintrodusa kuvabereki vako, ndichiti zvimwe kuda kana vabereki vangu vakaona kuti zveshuwa ndine munhu wandauya naye pamba, pamwe vanokwanisa kuzondisunungura. Munoziva kuti akati tingonosvika pamba pedu akabva ati, iwe
nezvauri nezviri pamba penyu hazvitomboenderani. But ndainge ndakatombomuudza kuti vabereki vangu ndainge ndatova nemakore ndichingozama kuti ivo vange vachinditendedza kuti ndige ndichiita madevelopments pamba. So the reason as to why vasingadi kuti ndipange pachiitwa madevelopments pamba inhau yekuti hanzi zvinhu zvavo izvozvo zvinotongoda kurarama zviri munhamo zvichingogara mudzimba idzodzo dzematanda. So mukomana shi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. At the same time I am suffering and at the same time handikwanisi kuti ndinge ndichiti paya patinenge tichidiscussa mumafamily groups kana ndikaona vanhu vava kuita sekunge vanonongedzera vabereki vangu, then inini ndinobva ndazoti zveshuwa vabereki vangu ivo vanoroya. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. So what is the purpose akumana yekuti apa mubereki wako naiyewo akakugadzira and at the same time you are defending him? Saka zvinobatsirei? Asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi handitombozivi kuti why ndichiita zvinhu zvakadaro, but I end up doing it anyway. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu, ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandiinayo. So mukoma, tinogarawo pacomplex apa patinogara pane vamwe amai vekuzimu. Amai ava vekuzimu ndinogara ndichingovarota mukomanashi like on a daily basis. Saka amai ava ndinoti kana ndichivarota vanenge vachiuya kwandiri vachinditi iwewe ndikuda kuti ndige ndichifambidzana newe, ndoda kuti tinge tichizoita mashamwari nemashamwari. So ndakambovarota vachindipa 20 rand. Ndakati ndavarota kudaro mukoma ndakasvika pakuomerwa neupenyu zvekuti kune kwandainge ndichida kuti ndinge ndichienda. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonovakumbira, ndakavakumbira mari ndichida kuita Uber, and kwandainge ndichida kuenda it was not even far. Hana yangu yakazorova mukoma mushure mekunge vandipa 20 rand. Ndakaigamuchira mari iyoyo mukoma, but ndakasarudza kuti ndinge ndichifamba hangu netsoka, then mari iya ndikabva ndazoirasa. Saka ndokumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti hope idzi dzandinorota like dzingava dziine dudziro here, because vanonditi kuhope kwangu ndoda kuti unge uchizova my best friend. Ko izvi zvekuti ndakazorota vachindipa mari then ndikazoomerwa neupenyu zvekuti ndakasvika pakuzonovakumbira mari, ivo vobva vandipa exactly 20 rand. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Yay.